Patiri pana panonzi pana. Ala panonzi pane Gokowe nembudziya. Gokowe nembudziya kuri sei kuno? Kuno kuri nani zvako. Handitika. Tiri kuona munotamba nevakomana vemakombe ava. Tanzwa kuti mune chirongwa chemakondomu chamuri kuita. Mukatitsanangurire kuti chiri kufamba sei chirongwa ichocho? Ichocho ichokwadi takaongorora kuona kuti nzvimbo ino yeGokowe nembudziya ikurasikirwa neupenyu, ikurasikirwa nekunyadzi zhinji. Varikutadza kuti akabatirwa utachiona hweHIV anonyara kumwa mapirizi. Saka tinovandudza vanhu kuti sungunukai mumwe mapirizi unosimba ukatoita dzimwe 30 years pamusoro kana 50 years. Saka tirikurudzira uye kuchecheutswa unogara uri musimati nguva nenguva. Saka ndakaudza dunhu rino reGokowe nembudziya tikati zvakasungunuka kuti munhu unge uchichecheutswa ukabatwa utachiona hweHIV unokwanisa kunge uchimwa mapirizi uchifambirana negwara zvazvinoda nepaunozivawo kuti no panapa ndabatikanawo manya kutora mapirizi ako. Ndo zvandakange ndichiti nembudziya yese inge ichizvifarira. Saka vanhu vakatitenda zvikuru. Nanhasi tatombovhuma makuseni tikapa makondomu panzvimbo ino yerengi yeGokowe nembudziya tikasaplayawo nevarume vamwe vazvifarira zvikuru kwazvo. Kurume towanzonzwa pamunenge singe kumakombi kuku kana kuti panyaya dzinokutorwa nevarume vanenge vachishedzera yekedero kunoku vari kuti chiine zvozvo? Varume vekuno kumakombi kunyanya pamushikashika wedu wenembudziya uno weGokowe nembudziya vanomboshedzera vange vari silenge vanondipa ini semukuru wavo voti stonyeni ndoti mhai vakomana chichoti stonyeni zvonzi ndo inonzi yekedero noti ai vakomana pasine stonyeni gadzirisai utano muchengete vana vamunavo ivavo. Ende ndovaudza kunyanya vakomana marengi mashawo ari panapa ndovataurirawo kuti vakomana ukaitawo mudzimai wako akabatsirwa mwana akabatwa neutachiona mhanyira kuchipatara ukwanise kubatsirwa neNational AIDS Council kuti zviite zvakanaka. Basa iri panataka kuripinda reNational AIDS Council ini ndiri Hwindi pache zvangu ndinotakura vabereki vachienda nzvimbo yekadoma cheGutunotoni. Asi ndiri kuona basa reNational AIDS Council rakutoenda mberi kwere chiHwindi. Saka ndiri kuona kuti basa irori rakutondigara ndiri busy naro nekuti ndinoti every week ndinoenda mucouncil ndotora mabhokisi emakondomu ndosupply mabhawa ndosupply pano panzvimbo yatiri yerengi. Vabereki vechikuru vamwe ndotodzata varume makondomu ndakamisa pamutapu panzvimbo yese apapo rimwe rita takatoturika pamutapu ndatombopa umwe 3 vatoenda kukadoma izvozvi. Unodistributa akawanda zvakadii pamwe ngatiti pavhiki kana kuti pazuva? Pavhiki ndine umwe wangu andoshanda naye tinogovana mabhokisi edu tinopiwa navanotiwo vanoita mukuru wedu vanonzi vachiwara. Tinovapiwa mabhokisi matatu pavhiki. Tapiwa mabhokisi matatu tosuplya 1 tinotsveta mubhawa remachimaya rimwe rachona totsveta pano topona tichora pichana tisa pano. Saka tinoita mabhokisi matatu pawiki rega rega. Anotora nguva yakadii asati apera? Mabhokisi edu kazhinji tinozomafambira panapa haasi kutora nguva kunyanya pano pamushikashika haasi kutora nguva asi mumabhawa umu tinomboita tinovhuna arimo. Saka pawiki mabhokisi remubhawa riri kusara rine 2 mapeki kana 3 mapeki. Thina silapha sincedisana le-National Council sincedisa ukuthi umkhuhlane ungagcwali indawo yonke, ungagcwaleli umhlaba wonke. Njengoba thina silapha kushikashika abanye bajova besekadoma, abanye baye eGokowe, abanye baya kuChiriya, abanye baya eChoda. Saka yithe sibapromota sibanika amakhadi ingculaza ingahambi injani ingezeleleka elizweni. Ina kuyini lilenze lakhetha ukuthi njengabasaphulayo laba libe ngabanye abapha ama-condoms lawa kuyona leke indawo? Rayi into esingayenza saphonga ukhetha nje uthanda sezwa sabona izihlobo zethu eziningi ezafayo ngomkhuhlane lo.
ngobani abamukelayo ama-condoms layo basically thina-ke yibo abantu endivele libona ukuthi yibo abathatha-ke kakhulu ama-condoms ekuya lawo lapha kuwathathwa khona sithumachile emabhawa and then amanye siyawachiya noma emareserva but lapha ikwahamba khona emabhawa lalapha emarenkini. athathwa ngobani lapha emarenkini athathwa ngama-driver emakhombi nama-customer nje abephonga ukuya kweplane zabo. bakhululekile yini ukuthi babuye bazithathele ama-condoms awo mbeni-ke abantu balokho besayesaba ukuthi babonakale bethola ama-condoms? Hayi abakhululekile abayisayo bayathatha. lithatha-ke isikhathi esinganani ukuthi aphele amabhokisi eliyabe linawo lapha? Amabhokisi lapha siyakwanisa ukudoneta noma 3 amabhokisi ngeviki lapha kumshikashika. Ayaphela? Ayaphela. Emabhawa sichaya amanye ama-research futhi siyathatha si-check ukuthi akhona yini emabhawa amakhondom aphelile yini awaphelanga into esiyabe sizenza. Beziphethe njani abafana abasakhulayo lapha baziphethe njani kakhulu? Singakhuluma ngendaba zabo-Hwindi bekhonapha kuza lezi ndawo abantu abaningi basuke bacabanga ukuthi ngabantu abangaziphathanga abanjani njani. Lina libona kumi njani lapha njengabo-Hwindi? Hayi abalapha sebekuzwisisa because siyabafundisa ukuthi ingculazi ayikayenzi, kumele sizivikele sikhulise labantwana kuhle. Esikolo siyake sifike khona ngale sikhulume labo labantwana sibafundise ukuthi ingculazi ime kanjani. Mufudza pane chirongwa chamuri kuita neNational AIDS Council chekudistribute macondoms mavendors. Ngatisangangure kuti chinofamba sei? Tinodzidzisa vanhu mashandisirwo anoitwa maprotector echikadzi neechirume. Tinopa mavendors neBowery Council. Takatarisa pamacondoms anovapa echirume nechikadzi ari kunyanyotorwa nevanhu ndeechirume. Vamwe vanoti hatigoni kumashandisa, vanowandoshandisa echirume. tikati pasvondo kana kuti pamwedzi makatarisa imi macondoms ari kutorwa angasvike kumangani mabhokisi anotorwa pamwedzi akawanda zvitenda? Mabhokisi anotorwa pasvondo ndoisa 2 kumusika, ndoisa 2 mamwe ndoisa pamashonga. But hakuna here vakangoti chirongwa chako chavatanga chekuisa macondoms apa vanhu vachitora chinokurudzira nyaya dzepabonde? Variko makazvigadzisa sei, vanhu vakadzisana sei kuti muone kukosha kushandiswa kwamacondoms? Nekuti kapanoita nharo kakuti iwewe chirongwa chako chavauya nacho wakupromota nyaya dzechifambo, imi makava chii kuti vanyatsonzwisisa kukosha kwechirongwa? mukunyanya kutaura isusu makondomu tinodzidzisa vanhu kuti makondomu anoshandiswa sei uyezve akanakirei, kuti munhu pakurarama kwako kana usina kuziva kuti ugare ukashandisa kondomu unogara upenyu uchiziva kuti pandimire pakamira sei, because kana usina kondomu unogona kungopinda nepausina kuziva pakamira sei ukabatwa nezvirwere zvakasiyana siyana. Nebasa ramuri rekutengesa amungati marisk aripo anoda kuti muite zvedistribution ndeapo? Mune zvakawandisa because ndinosangana nevamwe vanouya vane vachitunditengesera, mumwe anenge achidawo zvokudawo munhu, mumwe ndaanoto akatengesera vanenge achidarisa, unogona kutora nevanhu vakawanda, ugona kutodana nevanhu vakawanda, but kana usina kukashandisa kondomu unogona kuzvikwadza wakasvika panyaya yakaoma. Ngati makatanga chirongwa chekudistribute macondoms changa musichirwa sei nevamwe vanoshanda
ya vanhu vaimboita pakutanga vaimboita zvinhu zvinonyadzisa but yezvino zvakuratidza kuti vanhu vakuenda vachiti jairei bcause vakuti vanhu kana ukataura zvake munhu anogona kutaura kuti ano ndipo wakunyatsoziva kuti ano vamwe vaita zvokunyara pangu ndikanzi nditore condom ndoenda kuita sehure but yezvino izvi zvakuratidza kuti munhu aiwa hakuna munhu wega wega mumwe nomumwe wese paari anoziva kuti nondonwa mvura saka munhu pakunwa mvura ipo nyota inotongouya saka munhu akuita achidzidza kuziva kuti no condom ronondibetsera pakuita izvi neizvi kuti zvinhu zvangu zvimire zvakanaka. Asi makondo anonyanya kufamba ndeechirume echikadzi haanofamba nguva diki asi echirume ndanyanya kutora bcause vakadzi vanogona kutora vari echirume varume vachingotora echikadzi haanyanya kufamba zvakanyanya. Chikonzero chatakanyatsoona ndechekuti vamwe vakadzi vanenge vachizotaura unonzwa vamwe vachitaura kuti ano iri tuzoshandisa rechikadzi vamwe hanzi zvokuwanza chibereko vamwe hanzi zvozodii saka vanenge vachingopawo marizini akasiyana siyana asi vanongoti zviri nani ungoti wakatora rechirume ruru unogona kungoshandisa bonde rako robva raita zvakanaka. Dhingira makumbirofa chaona chariwa ndoshanda ndongoti rengi mashawo ndiri condom champion handosupply kuti zve onde chingotaura ungatsanangura nechirongwa chamuri kuita condom champion. ndotsanangura nepapfupi tiri kubatsirawo vakomana vekumakombi nevamwe vanosvika mausiku vachisvika nemabhazi tichivabatsirawo nemakondomu asi havasi kana kunyara kutora vari kutozvifarira chaizvo. Inei nzvimbo ine vanhu vakuru vanhu vakasiyana siyana pamakatanga chirongwa ichi hamuna kunzeri makukurudzira nyaya dzechipano? Hapana ndamboti ndasangana naye anotaura mashoko iwayo nekuti izvinezvi vanhu vakunyatsoziva kukosha kwekondomu. Sekuona kwenyu mazero api ari kunyanya kutora makondomu amene muchifamba? Ndingangoti makondomu ari kutogwa nemazera ese kubvira chero kumadhara asi vakomana vemizera yedu ndo vari kunyanya asi munhu wese ari kutora makondomu. Aya echikadzi manje pana vari kumatora here uye chichamakati chamakaona pakutora panyaya yemakufunga kondomu aya amai haasi kunyanyoma kufarira zvauti nditi havasati zvanyatsopinda mavari here zvakafanana nedu waya vaimboita kunge vakumaemavenga asi ezvinezvi ine nhau yekuti taakuvatsanangurirawo kuti zvoshanda sei zvodai vakuona kungoti ari kungoshanda zvakanaka. Vaita kunge vari kumavengerei pamaiona ipapo? Yavaiti kwanzi anoputika haana kusimba ikwe kuri kureswa kudi plus pavaimachengetera ndo pane pasipo. Vaimachengetera panzvimbo dzakaita sei? Havane vachitoisa vamoisa umu painjini ka saka hadi ipapo unotsvaka pane staff yenhangirewo robva radzirwa arirongo harichaitongeri. using settlements such as this one in terms of HIV program? Okay. I think the first program that we have is that of HIV testing. As you know, that's the entry point in terms of those who are HIV positive. For them to be on ART, they need to know their status. Once they're HIV positive, we refer them to Nora Clinic or to our outreach point at Yaoundé. And then we also have condom distribution that is also taking place. As you know, this settlement has a lot of artisanal minors as well as sex workers. So we make sure they also have access to prevention services. And then in addition to that, we also have our clinic close by. They also offer certain services to this community. Even in terms of condom distribution, they also link up with our condom distribution champions and village health workers. Now in terms of tracking, is there proper tracking for these individuals? They might also be mobile.
given that they are also active? Yeah, I think in terms of tracking, that's where we have a bit of a problem. Because these guys are very mobile. And sometimes you get the phone number and you try to call them when you are trying to track them. But it becomes very difficult to get hold of them. So we usually ask for them to give us their address, where they come from, and also where they are located here, and also link up with the committees that are around this place. They have a record of all the households that are in there. But for those who do not have somewhere to stay around, it's very difficult to track them. Now, in terms of these settlements, I know these are not permanent settlements. So your knowledge of this settlement, I hear there was one before this one. Can you tell us a bit of background about this settlement? Yeah, I think in 2013, I think in terms of the settlement, it was twice as big as this one, if not 3 times. And during that period, that's when we would bring services like STI treatment. But because we're the partner, MSF, they used to assist us with that. So we would screen people for STIs and then treat them. And also testing for HIV and then referring them for ACT services.